Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Akatanogera kulanzi kumasquata ndo. Masquata. Kana baba masquata ndo. Ndipapo ka yakabva kumazuva. Umuzimu pane masquata futi ari kuno. Kuno kweri. Kana ndepana apa chete. Ko. Masquata ovati paresto savo kuti vane masquata. Paresto ndikudo. Projo. Projo prema, projo prema. Right, tashika. Saka nasi ndokuonera papi manje nditaura newe sei manje. Good. Makadi. Munofara ere? Good. Ndaya kuzoona shamwari yangu ndosekuru Musundagore. Saka shamwari yangu ndakambosangana nayo. Saka nasi ndaya kuzomubatsira futi. Nezvimwe zvandinoda kubatsira nazvo. Radio, TV ka ndini sekuru Musundagore wacho. Sure. Right, muri yeZimbabwe makadi zvenyu kumatima nenyika kwese kwamuri. Ndinodaira kuti ndine post yandakaposta paya sekuru Musundagore vasangana nemurume uyu anzi babani zviya Abraham vari kufamba vari murodhi, asi sekuru Musundagore vakanzwa mwoyo kurwadza. Ndakazotarisa kucomment section ndakatonzwa mwe achiti kuinga dzimwe motikari dziri kupfura vanhu dzichitadza kuona munhu ari kufamba nemaoko akaisa magrovisi, but chivimbo chasekuru Musundagore vakataura kuti no, ndichakutsvaga tinge tichizongobatsirana mukudini mukurarama. Saka so nhasi ndasvika panapa na sekuru Musundagore tatomborasika, tatanga kumbobvunza kune mamwe masquata arikoko. Tambosvika ikoko kubva tatomboona kuna vamwe vakomana zvikanzi munhu iye hatisiunyatsa kumuziva, but pane umwe azoziva manje zvikanzi aiwa kumasquata kwamuri kutaura fambai makadai. Saka tazouya mukati umu tichibvunza kunoko kunonzi kuchii kunoko? Kunonzi kuganiri. Kuganiri muri muHarare muno. Alright. Aiwa tinotenda baba. Saka inini ndauya nasekuru Musundagore panapa. Wane chido vari kunzwa mwoyo mavo kubva musi wamakasangana navo vari kushaya hope, havasi kurara, vari kungogara vachikutaurai kuti atiwane ndaida kuti ndizondoone murume uya. Saka vatondifonera kutobva kwaMutare kuti tinge tichisvika kunoko. Saka ndaida kungonzwawo baba kuti imimi muri kurarama sei? Inini kurarama kana nimboti kurarama kwacho ndoti kana ndichifambawo paya
ninga ndapiwa chi ndilopiwa kamari ndichitawo zvinenga ndichiita tingawo hembe namwe ndichiita se ndichitingawo kutengerawo hama dzangu chikafu. Hama dzenyu dziri kupi? Ziri kumapurasi. Kumapurasi kupi? Kuchibara ko. Kuchibara. Saka makabva kurini kuchibara? Inini ndakamboenda musi wei. Ndikubvunza kuti makabva kurini muchizouya munzvimbo inoi kubva ikoko muchizouya kuzoraramira nzvimbo inoi? Kuno. Inini pakutanga ndikagara kuBroadway uko. Right. Ndikagara ndakawaka chimba changu kuBroadway uko. Saka pandakawaka ndakachigara ikoko saka chakadzopisiwa chimba chichi ndichigara muno chabva chatsva. Saka gogawa akazoona kuti munhu wanga ndichigara kana ndabuda ikoko ndabva ndadzoya panapo. Saka gogawa shuwa akazoona kuti munhu kuti timurekerere kuti aitambudziki azviti chimbogara panapo. Tena nasi ndiri pano. Saka panoida kubvunza baba ndepekuti ndikuona muri kurarama neurema. Makaberekwa makadaro here kana kuti zvakazoita makura? Imba ndakati ndakura ndozi isusu takadzidza kumusha kwedu kwako kuMozambique. Saka kudzidza katakaita takadzidza komana 3-5 nasikana 3. Saka pakadzopedza komana amwe awa abvaenda kubasa, amwe akadzenda chisoja kuMaputo uko ndokatori kudzoya mumwe futi ari kutete uko andrefa magonyeti. Ndabva ndadzosira musikana wandakasira inini abvaenda mukuru wamapurisa. Inini ndichitedzana nemusikana uyu ndozi baba wangu wanga ari mukuru wamasoja muMozambique kuMaputo. Saka baba wangu akazoti iwewe abvaudza mama kuti imimi mwana uyu musamutakure kuenda naye ikoko kaona gogo wacho. Ati mbaende kaone gogo wacho kumusha. Kumhanya kanga ndichiita ndanga ndichimhanya ndichida kuti ndipedze chikoro chii kuti ndichimhanya ndakandoti ndichimhanya so ndabva ndadonha pasi kutanga makumbo yachipera ndakagara nzvimbo 1 kupera kudzoka kuyonda. Ndabva paya ndabva ndagara. Mama wangu abva afunira baba wangu kuMaputo. Baba wangu abva uya kuti ndakakudza kuti chii kuti mwana usatakure mwana uyu kuenda naye kupi koko musiya adzidze kuno apedze basa achita basa la kupinda kuda kumpindisa basa la kuda kupinda kuno. Mai wangu akaita nharo adzofonera baba wangu kuMaputo abva uya kuti nini mwana uyu ka andichade mwana uyu, tola mwana ndiwe, tola mwana wako. Ndakakudza kuti usatakure mwana uyu unokwadzisa mwana wangu. Baba wangu sho akadzokera bvaenda ikoko akadzofira ikoko nehondi kubasa kanga ari ikoko. Saka imimi makabva kubva ipapo ndo pazvakabva zvatangira? Zvabva zvatangira ipapo kupera ndakandopera ipapo ndakagara pandakadonha pacho. Saka maonero enyu imimi makazvitarisa muri kuona kuti baba penge paine ushereketwa hwengu wainawo? Kuna uyu kuna ni gogo. Ndokwenge kuine ushereketwa? Ndokwanga kuna ushereketwa. Ndoko mainzi amufaniri kusvika ikoko? Ani musasvika ikoko. Saka mai vangu vangana nharo manjayo afanira kuti akadzidzira aende kaone gogo wacho wakadzidza ikoko. Saka baba vangu anga achirambidza kuti musatakure mwana uyu. Ndozi baba vangu akachedzera kuti wewe ukapedza chikoro unofanira kuenda uye basa uye kuno kindiri upinde basa rakati. Saka mai vangu angana nharo manje. Saka zvaitika. Alright, aiwa tinotenda baba nekutiudzawo nhoroondo yenyu. Muri yeZimbabwe ndofunga ndo zvamuri kunzwa, ndo nhoroondo yababa Abraham handitika kuti wazosvike pakurarama neurema saizvozvi ndo dambudziko rawo. Saka so tauya nasekuru Musundagore ndo watisvitsawo panapa. Saka so ndakukusiyai maoko asekuru Musundagore. Ndauya kuzokuona shamwari yangu. Alright. Ndinogara uri mupfungwa dzangu. Ndinge chikofunga kuti saka kwaari ari kurarama sei. Asi ndira kuti inini ndikuise muupenyu hwangu. Ndingokuita semhuri yangu. Pandinorangarira vana vangu, pandinorangarira vabereki vangu, newe ndikurangarirawo.
ndichikurangarira Mwari vachandirangarira nezvekuti ndikurangarira nazvo. Mwari ndivanoziva. Ine handingazivi kuti zvichafamba sei, asi Mwari vanoziva kuti iwe neni vachatichengeta sei nemhuri yangu, nokuti ini ndakukuisa muupenyu hwangu kuti urarame pamwe chete neni, nekuti ndakakutarisa ndakaona kuti hakuna mumwe munhu achakwanisa kurarama newe nezvauri. Asi ini ndira kuti ugova hama yangu ndikasingapere. Pandichafa unofanira kuziva kuti sekuru washaya, iwe kana washaya ndichange ndiripo. Mwari vachitichengeta pakurwara munhu amune matambudziko, ndichange ndinewe. Saka ndauya kudai, ndauya kuti iwe neni tichibatanidzwa tichiita chinhu chimwe chete. Pauchange uri ndichaziva kuti wadye chii, zvii zviri kukunetsa, chii, uri kugara papi, tingabatsirane sei. Ndikakwanisa kada kuona nzvimbo yandiri kutengera ruzevha ndokuvakira kuti musha wako, kuti nyange uchiuya kuno kuHarare asi unofanira kunge uine imwe nzvimbo yaunorarama uchiti uyu ndiwo musha wangu. Ini shuviro yangu Sekuru Musundagore ndira kuti ndikutsvagire nzvimbo yandichakutengera, kungave kumusha, asi ndichakutsvagira nzvimbo iyoyo yandira kuti ndikuvakirewo imba yako yekuti nyange uchizobva mukati meguta reHarare, nekuti upenyu tichirarama hune paunooma. Upenyu huchinge waoma unosvika pakubvumirwa. Kana pakubatsirwa kwacho kwaunoitwako zvoda kubatsirwa uine paunozoenda kana uchinge wabatsirwa. Saka ndaona kuti inini paupenyu hwako zvinhu zviri kunetsa futi pauri. Imomo macho maHarare kuti kwanise kunge tichikubatsira, ndichaona kuti unenge uchigara papi panzvimbo yandichakutsvagira. Kana kutsvaga nemunhu anenge achitokubikira achikuwachira, nekuti haungakwanisi kuzviita sezvipi izvozvo. Ndichiita zvinhu izvi Mwari wangu vane kutenda kwavanoita mukati mandiri, nekuti kutenda kwauchange uchiita uchirarama, Mwari vangu vane mhinduro pamusoro peupenyu hwavanhu tichirarama. Nekuti kunonzi kubatsira munhu, handikubatsira chete ari kurwara, handikubatsira chete ari kutambudzwa nechikomba mukati mwemusha, ndinofanira kubatsira newe uri kutambudzika. Mwari vanonzwa ngoni, vanonzwa tsitsi, handikupanzwa. Saka upenyu hwako hwese ndira kuti hunge huri mumaoko mangu. Ipa pazuva ranhasi ndine mari yandichakusiyira, ndichatanga ndatsvaga kuti ndipapi pandinokwanisa kuwana chikafu, kuitira kuti vacho vanga vachikubikira panapa ndira kuti Mwari avaitira zvakanaka. Ndira kusiya ndavawedzera kudya kwavanga vachikubikira kunge kuripo. Ndichakusiyira mari yekutenga sipo, ndinopanzwisa. Ndichadzoka pano ndichakutengera hembe, magumbeze, ndira kuti upenyu hufambe zvakanaka. Nemigogo munochengeta murume uyu ndinokutendai zvikuru fani. Munokwanisa kuya yenyu tikuri kure tiri kuno makasunungudzwa. Ndinokutendai nerudo rwamunopa murume uyu. Ini ndiri kwaSekuru Musundagore, ndogara muno maHarare kuZimuri Park. Ini basa rangu ndinoita zvekubatsira vanhu, ndinorapa, ndiri sekuru anorapa nechivanhu. Ndichifamba ndakasangana nemurume uyu achitambudzika, ndakatomisa motikari yangu dzigomota dzaipfuura, ndakamira ndakataura naye, ndakatomutaura kuti ndichakutsvaga kusvika ndaziva kwaunda sei wewe kwaunogara, ndichakutengera wheelchair, ndichakuitira zvekuti ndikutsvagire pekugara, ndichakuitira zvekuti ndikuvakire. Saka zuva ranhasi ndauya kuzozadzikidza shuviro yangu, ndichimuona ndichironga kuti taakutangira papo kubva pane patikasiyira tichienda kupi, kuchienda kumberi. Saka zuva ranhasi ndira kusiyai ndakutengera chikafu, upfu, mafuta, zvekuti mumubikire shamwari yangu, nekuti rudo rwaminarwo vashoma vanokwanisa kuita rudo rwekuchengeta munhu akadai. Vamwe vakamusema, vamwe havana kumutambira, asi mimi nemwoyo unoda makamutambira. Ndasvika ndamuona ari pamba. Dambudziko rakaitika nderokuti shuwa baba washuya munoka wakangouona wamwe waifamba nawo wapinda kuzogara muno, wakatombokumbira munoka nechizopa kuti agare ndirini ndamupopora, nekuti asizvo uri kuona kuti kwaigara kuborodhero uko uri kunetsa kuramba uchifamba. Vakumbira akazongoti ndoda kupuwa mari inoita $5 pazuva, vamudzinga akatomboda kurara panza achira ako pai mumba akagara zveshuwa. Sekuru Abhurahamu chandakuda ndechekuti inini ndikuda nhamba dzehama dzedu, ukarwara uchitambudzika ndizvozvo wakaenda, asi wakakangama hawo nhamba dzedzi wakadzoka. Saka ndiri kutenda nemashoko amukutaura kuti muda kuvatsvagira pekugara zvakanaka zvisingaiti. Chokwadi chandinokukumbira ndikuti dai wakavakirwa kuno hama dzawo kwacho. Aiwa, zvandichaita inini mufamba tichikashi, ndichada kuti tiwane nguva yekuti iye naAbhurahamu tichadhiraivha mota ndomutakura tomboenda akati kumazowa, handiti tomboona vamwe vari kupi zvedu, nokuti iye ashamwari yangu. Musundagore kufa kwake ndikuti Mwari dai pawana mumwe anenge inini mwoyo wandinawo
achatangira kana ndafa inini achatangira pandichasira inini asi kana ndichike ndiri mupenyu Abraham achanga ari ndina chando chandinodya inini achanga achidya kana yakunguzimure anofanira kukuziva futi kupi dzimwe dzenguva kana ndichimuda driver anofanira kungoti ndinofanira kungomutuma driver netaxi ende unomutora kuimba ndikamutsvagira wotakura waenda yekupi achitora mari yechikafu ndati Abraham kubva zuva ranhasi akuti aite mwana wangu mwana kwamusunda gore Mwari ndivatisanganisa saka ndikuti Abraham yashamwari yangu muchembere nemoyo waminawo asingagoni kana kubuda panze kana kuita sei ingotuma kamuzukuru kangu aka ndaona kuti sekuru wamuka ine usiku ndichirara ndaingona matatu Mwari kwakamuka akanyarara tinoudzana handina wandiroziva ndaingotengawo mabhuku ndaona wapa sekuru kuti tanga vadya vasadza wozomwa chi mabrufeni waudze kuti musamwe mapiritsi musina kudya chi sadza shuwa aita saizvozvo kuseni ndichibika tii yomukomana aenda kuchikoro ndaibva ndatobvisawo tii yokuwapa saka waiti maoko avo akadai achitasika ngekustika ndaiwapa mvura inopisa sekuru batai kapu makadai muchimwa tii kuita kuti maoko anyadi adziye mwe musati chaziva kuti chii chokwadi Mwari wakapindira asi ndakatambudzika ndaishungurudzika kuti kwakamuka akanyarara ndinoita sei asi aiwa Mwari hawadaro wakandikundisa shuwa nanhasi arikuita sei ari kufamba pane vamwe varungu wakaita kuti ndizomuti mukomana agara pano wakandikomedza wakati gogo toda kuti mugare nemukomana uyu pano tichauya tozomutora toenda naye kumazoro pakava ndamutora shuwa ndii ndozvatakamutorera chigara ako papi pano agara pano kudaro varungu vaiva kuti tichifone havachadaira zvikanzi isusu takangomuzivawo zvokungoti tikwanise kumubatsira ndikati hazvina mhosva kana Mwari watora ndinongotsvaga umuti kumisa kumochari ndozotsvaga zvokuita arichi ari kumochari asi Mwari hawadaro kusvika ndiri kutenda ine zvamuri ndida kuti Mwari akuitire zvakanaka muchembere wangu muzukuru wangu Mwari zvavachakuitira paupenyu uchirarama wasi kuziziva awazukuru wangu mwana wangu anga akarohwa munozivaona sikana anorohoramba ororioramba wana ndirotora ndichichengeta wana wazukuru wangu wakomana 2 ndakungogara nawazukuru wangu iwa nayo sekuru Abraham anenge ari pano handina kana pokutangira kuchikoro ndotonochema mumachechi wedu wee ndotoendeserwa une machechi inini mari ndineiwa ndakagara pano handina saka ndikutotenda kuti Mwari ka kwakanzi paunogumirwa ndopanotangira ndiri kuti inini paupenyu tichirarama ndimi Mwari muhombe wandaona zuva ranhasi muri kunzwa makakwanisa kutora Abraham makamuchengeta kune vazhinji vane zvakawanda usina kukwanisa kutora Abraham vakamusiya achita sei achitambudzika imi nekushaya kwenyu makatambira Abraham makati Mwari ndovachaziva ramangwana redu neAbraham makararama naye musingaziva hama dzake ndinokutenda muzukuru wangu nemudaro wenaro ndichakubatsira kuti tichengete Abraham tichienda kumberi upenyu hwake toda kuti Mwari wamuitira zvakanaka newe muzukuru ndinokunamatira kuti misi nenguva dai Mwari vakuchengeta vakuitira zvakanaka nemudzime yako dai yakukomborera yakutungamirira nenini sekuru musunda gore futi zvakare ndichange ndichimira newe ndichikubatsira munhamo nematambudziko nekuti mwoyo wandiratidza mwoyo mukuru mwoyo mukukutu wandiratidza mwoyo usina vazhinji wandiratidza mwoyo usina vakawanda kuti munzvimbo yamuri mugere makawanda asi mwoyo wako chirikadzi ukatora Abraham akakwanisa kurarama naye hauna kumusema nemhuri yako makamutora nemwoyo unoda saka zvakadaro ini musunda gore ndauyawo futi semutumwa andichienda kuna Abraham unomusunungura ndichakuchengetai panguva ino muinaye Abraham wacho muchange muinaye ndichimurongera zvandinomurongera asi panapa Abraham ndopamusha mukuru ndopamusha pabuda zvakanaka zvite zvabva uri papi panapa neupenyu ndikuchengeta ndida kuti panapa uramba uchiparangarira ndopumba pedu patinenge tichiuya Abraham tichirangarira nhoroondo ndeidi kuti Abraham timuzeere upenyu hwairarama mai ava vakakuchengeta ini wacho futi ndichavachengeta nepandinogonawo nepandinokwanisa ndati zuva ranhasi ndiri kuenda namukomati 1 tonotsvaga patinotenga chikafu chandida kusiya ndapa mai vangu kuti vasare vachikubikira saka mukomati 1 chati panguva ino hameno pane pandikutora chikafu kunoku Pantengeswa grocery. Pa take shop iri papa. Zvakanaka. Iyo take shop iyi. Zvakanaka. Yakatita ngahorosero chai. Saka zvakanaka. Ndichada kuti tiende ndinokurongedzera zvinhu zvandinoda kuti mutakura muenda zvapapi panapa. Imi mukoma Abraham chakusiyai panapa. Chakuendera musombere. Tinotenga chikafu. Tiuye nacho panapa. Asimbi Mwari muneru.
Saka ndabikira chikafu kuti ndingochiyamurikawo zvimwe zviri mumumvu zvonasipa mafuta shugawo upfu hwekuti ushandise. Asi inini zvandiri kuita every week ndovara kuti ndezvokuona kupi kunoko handitika ndichakusiyirawo mari yekuti uri munhu woka une zvimwe zvinoda kutenga zvodachi zvoda mari. Asi apa ndakutoona kugadzirira zvinhu zvihombe zvinonyanya zvodiwa paupenyu hwemunhu achita sei achirarama. Kana warwara namba ndichasiya dzamurofona namba dzangu ugogo kana mine pekunyorai. Saka ndichakusiyirawo mari yekuti usare uchizotengawo something handitika sara uchitengawo kuti uvarere uchitandarawo ndizvozvo uri munhu wopanyika ndata seiwo anda kurarama wopanyika achitandarawo savira wangu ndizvozvo shamwari yangu handiti kuti mwari dai mwari akakutira zvakanaka. Ini chandofarira mwari ndiye anotichengeta. Mwari ndiye muridzi wavanhu. Mwari nevadzimwe vedu ndiye vanotichengeta. Zvakanaka. Seven, 1, 3, 8, 4, 1, 0, 0. Ndinonzi vadzviti kana kuti sekuru Musunda Gore kana kuti vadzviti. Zinamba dzangu idzi. Saka munotifonera muchitaura chaasangana nacho ndifonereni shamwari yake ndiripo handitika. Apa zvatinoda tinoda kutenga imwe wheelchair inofamba yega yatikatatola wheelchair inofamba nebhatiri kuti iwewe unenge wangokontrola chete kuti ngaende nekupi. Nekuti ndinoda kuti dzimwe dzenguva ndopinda mutauni wafunga kuuya zonotsavira wako Musunda Gore kuzimuri otora tomboswera zvidu chasei ndozotuma vazukuru vangu madhiraivha kudzoka wozokusiya kuone kuchiraramira handiti. Saka ndiri kuti shamwari yangu usare zvakanaka. Hama dzangu kumhuri yeZimbabwe vane shumbu chekuti batsire shamwari yangu ndibatei Musunda Gore panhamba dzangu ndokutora kuti tibatsire shamwari yangu kusvika upenyu hwake uchinge hwaenda kumberi. Hazvireve kuti munhu kuremara atofa. Kuremara hazvirevi kuti munhu aparara. Ndivo vanhu vanotodiwa naMwari ivava kudarika vanhu vane makumbo akakwana. Ivava ndivo vanodiwa naMwari ende wakavachengeta vanhu ava Mwari vanokupa makore asingaperi. Kana wangu uchifa une 30 Mwari wakachengeta vakadai vanesa mamwe more 30 pamusoro wakufa une 60. Hakuna kugona kwakadarika kugonera vanhu vapi vanhu ivavo. Pane kugonera vanhu vari kufamba kudhara ava. Aiwa tinotenda sekuru maita basi. Shamwari yangu sare zvakanaka. Maita basi. Ndinouya next weekend. Asi ndaizofara tikazosvikawo kumba kwenyu kuchiweshe ikoko kune hama dzenyu tichimbowaonawo. Chedriver tichatomboenda naye ikoko tiona vamwe. Saka musare zvakanaka naye. Ndinotenda musare zvakanaka. Musare zvakanaka. Maita basi. Namba ndakupa wangu ndifunga shamwari uri seiko ndinoisa mari pafoni yemwe iko keshaikupi kaka kuti zvipopeza kana sei pana plaza pachero kutsvaka iwewe. Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora tete.